The point yamareza vanhu vakanga vari part and parcel of the administration yavamugabe vakatiza our politics hadzifaniri kusvika to that level yokutiza kwavanhu nokusafila very comfortable. Kana muri macomrades munofanira kunge muchiita chinhu chimwe chete muchiwirirana, but politics dzedu ndedze-vengeance, you know, ndedze-tit for tat. But mascenarios aripo, comrade nyoka yemabhunu nacomrade zepe, I think tisi vanhu vari kungoita conversation panapa. One party state, that's the first one. The second one ndekuti tichava nokutambudzika kwekutadza kuzobvisa zviri democratic President Mnangagwa, from ZANU-PF, two from the state. Mashoko aya munofanira kugara muchiabata, munofanira kutarisa nokudzidza how President Mnangagwa is structuring his political base. He's structuring from the central intelligence, he's structuring from the police, he's structuring from the army. You've surrounded himself nevanhu vanomudefender vane one objective, one agenda. So that's another area yekuti vanhu vazhinji vasi kutarisa that angle, vari kutarisa angle yekuti ndisu tiri kutonga. Kana uri munhu ane njere dzakapinza, kana munhu ari kuita zvematongerwo enyika, ari muruling party, nyatsofungisisa 1 2 3 katatu, kuti there's a possibility yekuchinjika kwezvinhu. Zvinhu zvinogona kuchinja in a split of a second. Follow why zvinhu zviri practical, zviri real, zviri kuitika mupolitics dzedu. SADC haina simba yekurivhesa maelections emuzimbabwe, but kune mitemo zvakare yekuti isu semamember states pane zvatinofanira kunge tichiita. Now maelections edu ane report, a very damning report, yakaadoptiwa musi wa4. Isusu tinogona vanhu vanogona kutaura propaganda, vachifamba vachitaura propaganda, but propaganda pane payachaguma, because now regai ndikutaurire comrade nyoka yemabhunu. Musi weMonday kune 3 heads of state, one from Tanzania, one from Mozambique, one from Namibia, vari kuuya kuzoita negotiate naPresident Mnangagwa naNelson Chamisa nemastakeholders edirection inofanira kunge ichizoitwa nenyika, right? Kuti because nzwisisai kuti panogamuchirwa a damning report ine zvinhu zvakawanda zvatakatadza kuita pamaelections edu, zvonzi neSADC neTroika tazvigamuchira. So it simply means kuti pane mapossibilities achaforsa President Mnangagwa to the negotiating table. One, it's either vachabvuma, because inini ndoda kukudzai zvinhu zviri kuitika zvechokwadi. President Mnangagwa nana Patrick Chinamasa naObed Mpofu, right? Vanhu vaya varume pane proposal yegovernment of national unity yakapiwa Chamisa akaramba akati handisi kuda government of national unity, right? President mva vataura netimu redu rezanu, mva ranotaura naSouth African president kuti please persuade Chamisa tiite government of national unity. Chamisa akanga ari kuno kuSouth Africa last week, akataura naPresident Ramaphosa.
zvadero kuSADC kwakaendwa neproposal, takutaura izvozvo zviri kuitika, kwaendwa neproposal yegovernment of national unity. So pane maconditions akapuwa neSADC. SADC yakati chinhu chokutanga chamunofanira kuita kuZimbabwe, since mataurirana panapa kuti zvinhu zvakaitiwa hazvina kufamba namazvo nekuda kwezvikonzero zvakati. Ripoti yakanyorwa yatiri kuti yakanyorwa naMumba ripoti iya haina kunyorwa naMumba. It's a report yakanyorwa nema-constitutional experts. It's a report yakanyorwa nema-lawyers. Makomiti evanhu vakauya yailidwa naMumba, vanhu vakauya vari prepared nokunzwisisa masituations eZimbabwe because they look back kuma-disputed elections kubva 2000. Saka they came vari prepared kuti maproblems ekuZimbabwe akuafekta nyika dzedu dzakaita sana Zambia, South Africa, Mozambique, Namibia, kune nyika dzedu dzakatekeshera kuti when a government budgets for 5 people for its own citizens, inopedzisira yakuaccommodate vanhu vasiri part and parcel of their budget, vasiri ma-taxpayers of that country, vanenge vakustraina their health system, vanenge vakustraina sewer system chaiyo inenge community unofanira kugara vanhu 10 kana kuti 100 kana 500 inenge yakugara vanhu 20,000. Saka masuwa avo anenge achiputika. Saka they've done research kuti no, situation yekuZimbabwe yakuda kuti tichiisa pamusoro pamwe chete tiaadrese in order for the people of Zimbabwe to be free and to be able to go back. We must address their politics, their political challenges, and chinhu chinongosimudzirwa ruoko kana chigunwe is ZANU-PF. Saka ndo chokwadi chatinofanira kugamuchira kuti no, ichi chokwadi icho varume chinofanira kunge chichitaurwa pakati pedu, not kuti chokwadi chokuti vanhu vanenge vachiresista vachiita no nepropaganda dzatinenge tichiitana namutsvangwa hadzibatsiri dziyadzi. Zvinhu vanhu vakuziva chokwadi, especially nyaya dzesocial media. Vanhu vakuziva kuti taapakati zviri kufamba so iko zvinoizwa opposition. Kana makaona interview yakaitwa president naRuben Maro, akaita it's a interview yakagara yakaitwa pre-planned already kuti iwewe uchanomira pakona, I will ask the president these questions, the president must respond. Saka propaganda idzodzo hadzichashandi manje because kwaane nyika right now. Chamisa watu kuti chamisa tichimutuka mangwana, ngatisazotizai zvakaita vamwe. Be very careful, be smart. Nowadays in politics, be very smart. Don't be retrogressive. Zvezvo kuti unochitukana navanhu, uchirwisana navanhu, uchidididi, mangwana unozoshaye pekupinda. That is why ndichingoita ndichingo associate hangu nana comrade nyuka yemabhunu because they are seasoned politicians. Vanoziva, havachakandi matombo zvinoita vamwe wedu, kuti usina kutarisa kuti zviri kufamba sei utokanda dombo. Hadzishandi politics idzodzo. Kwatava kuenda kuvarume from now, garai muri prepared kuti anytime government inogona kuannounce kuti no, we are negotiating for government of national unity. Vanhu vachatanga kukonzatiwa mumusangano kuti no, ndo zvaapo. Mark my words, tiri pana.